Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pa Sly Media TV. Zina rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia kwa mupurwa muri Zimbabwe. Zuva riye ratanga takamirira, zuva riye razosvika. Nasi tiri padare ratategurwa andudzo. Nasi takuzoita nyaya. Ndofunga pane nyaya yatakaita masvondo akapfura. Taiziva prophetess, vachinzi prophetess about Carter. Zvisineiwo prophetess akati aiwa ini ndadedzwa muchivanhu. Ndokubva ndauya pano ndikakurukura ndikati sekuru, katoteguru ndudzo zvichafambiswa sei nekuti mubvunzo ine vazhinji ndekuti anogobva seko kuchechi achiya muchivanhu uye imi vekuchivanhu kunoku muchamugamuchira here. Tateguru ndudzo akati aiwa anofanirwa kuzoti azosvika padare pano toita zvatinoita kuti tigone kuchenesa, tigonewo kuvheneka kuti zveshuwa munhu uyu ari pachokwadi, nekuti vamwe wenyu muno mubvunzo yakawanda wanda nekuda kwenyaya dzaibuda masocial media dzekuti anogona kunge munhu akajoiniswa satanism. Hapana ari kuziva, asi nhasi tauya pano nekuti sekuru tateguru ndudzo vakazvitora vakaisa mumaoko mavo kuti vauye pano nhasi tigone kunyatsokuona kuti aiwa zveshuwa prophetess vabva zvavo kuti vanga vari muchechi asi vakugona kushanda vari muchivanhu. Saka muri Zimbabwe nditenderei kuti muzuva ranhasi ndiyo nyaya tinge tichita pano tichange tichiona zvakasiyana siyana. Pakupera kwazvo zvose mibvunzo yedu tichiona kuti ichagona kudairika here, charamba tine mibvunzo yatinayo here. Saka ndiyo nyaya yatiri kuita pano padare ratateguru ndudzo. Musasimuke, rambai muchita. Ndofunga muri kungoona pano pakazara vanhu vakawanda, vazhinji vacho vauya kune vazhinji kuti vaone zveshuwa nyaya iri kuitika pachena, haina kungoitwa closed doors. Ndosaka ndauya pano ini saSokostina ndadzifambira. Saka rambai muchiona tione kwazvinoperera. Ndiyo nyaya tiri kuita muzuva ranhasi. Thank you so much. Tateguru ndimukanya tauyawo padare renyu, tasvika asi tauya takawanda neshamwari dzangu dzandinoshanda nadzo. Tinokumbirawo mudzitendere kuti zvavanoita nezvavanotapa nazvo mazwi zvigone kuenda pachiso chenyu, muchiita dare renyu ramaunganidzira vana vari pano. Kuti mwene wazvo vauyawo vari kuda kutariswa vatariswe, nyika yese ichiona ngoma ichirira, muchitaurira nyaya mhuri yeZimbabwe kuti yofamba sei, patinotadza ndepapi nepatinogona ndepapi, motitungamirira motigamuchirawo mudare renyu tateguru ndudzo. Tinotenda. Harina mhaka ndokugachirai mose madzinza yenyu nemitupo yenyu kuti sunungukai, nhumba nenhandare ndiyo. Hai usina kurevedza muchinda unozviziva kuti ina ndipande rezvivhitivhiti. Anondipandisa rezvivhitivhiti ndiwe. Sandiro ere muchinda
tinotenda saka ndakumbira nhasi ndauya nemadzisawiri angu ndigamuchireiwa handina kuuya ndega nhasi. Ndimi munoziva zvamunenge masangana nazvo kunze uko zvatisingazive isu. Saka kana mauya makumbira nezviro zvenyu mosiya mazwi enyu amunorevedza ekushoropodza nekutuka isu kuti madzitateguru hakuna madzitateguru anoenda pazvivhitivhiti. Isu tigere pazvigutswa here kana kuti tigere pahomwe dzevapenyu anochikaira sezvamunoita? Mugere pahomwe tateguru, mugere pahomwe tateguru. Handitiwe ndiwakumbira ndikati harina mhaka nekuti chizvino huno chinozikamwa nemi nehomwe dzedu. Munorevedza rakaipa kuti aiwa hakuna repasi chigare rinochikaira nezvigorogoro. Mukore uno kana mbwere dzedu dzikatanga kuchikaira mumapani nemumatondo moseka zvakare kuti yamupengo. Vanongochikaira vakasimira hanzu dzepasi chigare. Moziva mashoko yenyu amunorevedza muri kunze. Hapana asina nheko apa. Tiri vanhu vatema nyika ino yeZimbabwe. Asi unoibvuma here pajekerera potunani? Handibvume. Naiwa harina mhaka. Tangoti titandare ndikurayirei kuti muzive. Tinotenda. Ngaiuye mbwere yamachikaira nayo ndiringidzane nayo. Tinotenda. Kazuwai tateguru takutsika iwo mudare renyu ndiri muyera soko mwenye wazvo. Haiwa harina mhaka mukaranga. Kwakadini kunhumba kwawabva? Aiwa, panga tasvika pano kureva kuti kunenge kusina kumira zvakanaka. Machinda nevakaranga vedare mukwere uyu ndiye mumwe wevamwe vaimira pajekereri vachirevedza kuti aiwa remhepo repasi chigare nderemhepo. Chokwadi tateguru. Machechi mchita zvepasi chigare ndezvemadhimoni. Ndo matinenge takarerwa tiri. Waisadaro here iwe pachako nemuromo wako? Ichokwadi. Saka zvino nhasi uripi? Ndirimo mudare remadzitateguru. Hondo nemachinda. Vapere vangu vedare kana ndichirevedza kuti vari kuvukura avo vane mhepo dziri kwavari asi havade badzi kuti dzimwe mbwere dzichechuke dzizive kuti repasi chigare rinogadzirwa. Sandiro here nai vedare? Ushu mukaranga wakaisonyeverwa kare
kuti pauri iwewo pane mhepo yedzinza rako. Iwewo kwakuti aiwa ina handingade mhepo dzedzinza, ndoda kupanda mhepo dzerezvingerengeri. Asi iwe wapanda iroro, ndo kuchitanga iwe pachako kushoropodza madzinza ako nemadzimu ose. Asi iwe pachako uri kuziva kuti une mhepo iri pauri. Zvinochitarisa uchiona kuti iwe watiza kune repasi chigarei, nekuti kana ndichirevedza pasi chigare vapwere, repasi chigare haripindwe. Repasi chigare kubarwa kwaunoitwa ikoko nezibambo rako nezimai rako ndo repasi chigare iroro. Unonzwa ndorevedza ichokwadi tateguru. Saka ukaona iwe wotiza repasi chigare rechitema, wakuchechikaira wopanda revasina mabvi, uchitiza madzinza ako, chitarisa uchiona pawava rechingerengerei rawanga uchichikaira naro radiniko ragadzirisa nekupedza hondo. Nekuti chaunofanira kutanga waziva ndechekuti mudzinza rekwako mune vari kuti seiko dzimu richienda pamukaranga risingaendi pamachinda. Saka pari kuita ipapo ndo pari kuita mapitse nemangange evedzinza rako kuti vabatane pakugadzirisa dzimu. Zvaakuchipa kuti usaidzirirwe mbereka inopinga dzimu. Mbereka iyoyo inobva yauya yakabereka zvakaipa pauri, majambwa nenyama, kufa nekuparara kwenhumba, kuti iwo pachako uite chiseko. Nhasi zvingave zvipi nezvipi zvauri kusangana nazvo pakurarama kwako zviri kukuremera, zvino zvakuremera iwe wachikaira nerechipfugamo, waakudzoka kune repasi chigare. Veropa rako vari kubatana here pakugadzirisa dzimu rako? Munongozivawo tateguru, mumadzinza matinoberekwa havasi vose vanogamuchira nekutambira nhau dzechivanhu. Vamwe vanenge varipo pakunowirirana nazvo, vamwe vanenge varipo pakutorwisa kuti kuzvaitikirei. Saka tiri kuwirirana here kuti hondo nemhepo dziri kukanganisa pakurarama kwako dziri kubva kudzinza rako? Ichokwadi tateguru. Zvese zviri kutaurika nezvese zviri kuitika imbereka iri padzimu rako ipapo. Dzimu ringakushavirei kana mbereka yapindira inofuridza, asi mbereka yo yakusvika pakuti iwe usvike pakuda kuzviparadza nekuda svanga mutombo unoparadza muchinda. Mhepo yochasvika pakuti mimi umwe mushonga hazvina ndife hangu. Unenge waremerwa tateguru, ndosaka ndauyawo mukati medare renyu kuti muzonditumburawo munzwa. Ndakati ndakubvunza sekuru ndikubatei muromo. Revedza. Ndakati takungobvunzawo kuti mataura zvekutiwo kudzinza rekwavo. Ndakati ndakubvunza iyo mwene wazvo kuti vauya vega here kana kuti vauya nevamwe vekudzinza rekwavo kuitira kuti dare iri pamwe vazvinzwirewo zvimwe zvinhu. Hongu ndine vandauya navo, asi havasi kuda kubuda pazvivhitivhiti, asi varimo vakagara mune vamwe. Alright, aiwa ndozvandakati ndakungonzwa. Nechishona chadzika tateguru, mbereka taita vana vadiki, takazvarwa hondo yapera. Ndiri kutaura kuti ivo ava neweropa rakari pano, pane vari kuti dzimu sei raenda pamukaranga, saka vari kusaidzirira mhepo inodzimbereka
inopa jambwa kumunhu anenge aine dzimu. Mbereka ikaregwa yakadaro ndo inopa kuti munhu anonzi ane mudzimu, anotadza kugadzirisa mudzimu, munhu opedzesera njere dzakurasika. Pamunenge muchiti vedzinza rekwake vamuregirira, ndo inonzi mbereka iyo. Aiwa pajeka tatekuru. Tinotenda. Zvinopanoitwa sei mbereka kana yateera mwanasikana? Chandoda kurevedza ndechekuti mukaranga uyu paakatizira kunere pasi chigare, ane dare raakapinda ari mukaranga, akatanga kumupfumbira dare iri. Mukaranga iye dare iroro haana kuriita mupotsa parefu, akarikwanisa, asi chaasina kukwanisa kuita kupumha mbereka. Zvakateerera tatekuru. Munonzwara ndorevedza. Dai mukaranga uyu anga aine rake raanobata nemaoko ake rakaipa, ade akaisofa kare. Munonzwara ndoreva pano. Ini kana ndichipanda randopanda pano handipande rekuti kana iwe ukaita mukaranga wako woenda naye pasango wosvika woti uri kuringa pano, ndabaya munhu ndikamufushira pano, wodzokera kunhumba woita svondo rimwe chete, wobva wamudzemura. Unomona achienda paruvanza achideedzera kuti saka wakauraya munhu. Unonzwara ndoreva kuti iwe saka wakauraya munhu ouisa vemabhurakwacha kuti mukaranga wako ndiye unoreva izvi, konzi atiendei. Unosvika onekwa hapana chinhu. Zvitamba pwere izvozvo zviripo. Hina handipande rezvitamba pwere, asi ndinotaura chakonzera kuti zvitamba pwere izvozvo zviitike. Ndo inonzi mbereka iyo. Kana mbereka yakubata unoudzwa zvakawanda. Vakawanda vari maturongo masina mhaka dzavakapara. Mbereka idzodzo. Mapajekesa tatekuru. Unonzwara ndoreva? Asimi kana makagara muripo kunze munenge muchitaiwa repasi chigare ndo rakaipa, repasi chigare raipa papi. Nai mukaranga nhasi uri kuno. Chokwadi tateguru. Saka unoti kudii? Ini ndakuudza. Asi ane rake raanoziva kuti mukaranga ane chake chiri muruoko. Aiwa rakajeka kakodare mukomberanwa. Anongoya oripangidza kuti aiwa tateguru makati wamusiya papfupi ngatite mukomberano akabva tinhadzurudze papi apa. Asi ukatetekera randichakuudza pano mwanangu, uchaona kuti zvese izvozvo zvine mhinduro. Asi vekudzinza rekwako, wekwako wacho aripo pano, ngaazive kuti ndiri kuti kana ndapumha mbereka yenyu machinda mukaramba makaita mupasu, ndinokumbira dzimu renyu kuti rimbokutarisai nekukurangai. Nekuti tarisai zvamaitisa mbwere, tarisai zvamaitisa mbwere. Nai machinda nemi mose muri pano, harisi godo here neshanje kuti kana mbwere kange yasimukira yasimudzwa nedzimu yoti dai mbwere yadonha pasi, ko kana mbwere yasimuka handiti tose vedzinza tinoisa zvanza here kufarira kupururudza kuti tarangarirwa? Sandiro here? Pane kuti muite mupururu kuti marangarirwa, imi muri kudhonzera pasi. Saka musha waita mhepo, sakunatsa ndiye sakudini, sakubayiwa. Zvamamabayisa imimi mega mushavi, muchati sakunatsa ndiye sakudini, sakubayiwa. Saka ndo dare rako iwe unoda kupumha mbereka zvoga, ndo dare rangu. Ungachikaira pairi kana patatu pawada. Kana ukasapumha mbereka unosvika pakuzviparadza. Ungareverwere akawanda pakuri. Ukanzi wakabata chino, ukadya chino, ukaenda apa, ukaenda apa, ukaenda apa. Kana usina kupumha mbereka, mbereka inosvika pakuparadza. Ndosaka ndauya tateguru kuti uyo mudare renyu
kuda kuti muchondibvisirawo zvikwekwe nenda zvinenge zvichinoterawo paropa rangu kuti ndigone kutekaidza repasi chigare kana richinge riripo. Aiwa, kandotekaidza kamune zvakanaka ndisina kambereka nemhepo dzakaipa dzinenge dzichinotera kapazita rangu. ndaisawo zvanza ininiwo ndiri shumba ndauyawo mudare menyu. Tine mubvunzo wotateguru kana muchinditendera. Revedzara unoda. Ini ndiri kubvunza kuti anenge ane mbereka uyu, ndanzwa muchireva muchiti dare riripo zvechokwadi pamurandakadzi. Zvino tichiona mukufamba kwezvemazuva ano izvi taiona kuti anga akutoita basa ravaaitira basa muchivanhu kana ikoko kuchinamato chemazuva ano. Havana kukanganiswa here nembereka iyoyo kana kuti havakanganiswa here nembereka iyoyo sezvo yanga iripo ichirarama ichitevedzana nedare ripari. Zvinoita mbereka hapana munhu anogara. Ndora ndorevedza. Iye arapa akachikaira, achikaira achitsvaga nhau dzipi idzodzo. Saka zvinoita vamwe vanodzikamisa mbereka. Mbereka ikadzikamiswa ikasabviswa zvachose inozorora. Uyu ndo panenge achiburikira achionekera zvake zvichinakidza. Izvozvo zviriko kwamuri izvozvo kana musingazvizive. Mwe nomwe ndikutaura mwe pake maya nedare richete. Kana yadaro uyu anobva aita mupamusarinya. Handi munoona zvanga zvichiitika ndezvekuti yanga achimira apo otuka vari kumuchengeta achida kufadza imi vapenyu nekuti achitarisa zera rake kuti handingaitewo pasi chigare. Saka mbereka inoziva kuti uyo apfurwa nemhepo inodzoka. Saka chiri kudiwa ndechekuti ibviswe zvachose. Kana abviswa zvachose podaridzwa dzimu racho. Nekuti handingarevedzeka kuti munhu ane dzimu ndisingarizive kuti nditaure nedzimu. Ndiri kutaura nenyama kai. Unonza zvandorevedza. Asi handikwanise kudaidza dzimu kana ndisina kutanga ndapumha mbereka. Nekuti handizive chandenge ndichitaura nacho kuti chii. Saka ndoda kutanga ndapumha chandiri kureva ichocho. Ndodeedza dzimu. Dzimu rodzandura. Nekuti dzimu rimwe nerimwe rinotaura zvaro. Kana chiri chikwambo chotaura. Handina mhaka nazvo nekuti zvemhepo handizvizadzise ini pachangu. Zvemhepo, mhepo inozadzisa yega ndodare. Ina handina dzimu rinonzi rakasungwa kana rasvika pano. Asi handidaidze dzimu kana tinge rine mbereka ndotanga ndabvisa chasunga ichocho. Nekuti dzimu rikasungwa kairi mumusha hamuchisina dzimu. Shumba kadzi vada bvunza zvako akasununguka. Tateguru, ini ndinoda kudzoka munditendere ndibvunze mwere yenyu mwene wazvo uyarapa. Pane zvandinoda kubvunza mubvunzo kuti nyika izive. Ndanzwa muchirireva muchiti chinyakare kana kuti repasi rinorarama ririko zvechokwadi. Pane chandinoda kuti nekuti ndiye anga ariko kuchipfugamo chemazuva ano. Saka ndine mubvunzo wandinokumbira munditendere ndimubvunze. Chandanga ndichida ndanga ndichida kuti uzobvunza kana ndatenderwa habvuma iye ndatanga ndamhanyisana nedare rangu. Nekuti kana ndanzvengwa ndikatizwa nedare mangwana zvakare munodzoka mota tegundudzi vakabhodoka kumukaranga ya zvaakabva mudare mbwere dziri kuendako dziri kusangana nemadzudzo zviri kudini. Handide iroro. Saka iwo uchabvunza zvako muchamubvunza inda musereredza uyu auya ega pano uyu. Unonzana ndoreva randenge ndichirevedza kuti machinda ari kunze uko vachauya kana nguva yadini yakwana vachauya. Uyu auya ega handisi kumurevera ari mabhodo. Imi ndimi muri kurevedza ari munomuziva ipanda iroro ndere mabhodo ere naye mukaranga Kwete tateguru. Saka dare rapauri ndichakubatsira dare rako pasina muripo. Aiwa, totenda tateguru. Kugadzirira munhu dare rekugadzira mudzimu unozova neushavi kumberi. Hamukwanise kuriripa. Munozviziva izvozvo kuti zvinoripa mapadza akawanda.
nemamunotombochika herawo imimiwo muchiedza izvozvo mapadza achienda zviriko. Zvino izvozvo ndizvo zvinhu zvandiri kuti pano nchamugadzirira mukaranga pasina muripo waacharipa uyu. Asi kana waenda wapfurwa nemhepo woregedza kuita zende rapoposo wokanganwa. Machinda hadziko here mbwere dzakawanda dzinoita izvozvo? Hadziriko ndozhinji dzacho. Wozouya wochemazve wapingisa dzimu nekufarisa kana woendera kuripisa zvinhu zvakawandisa. Aiwa, tiri vari tateguru. Saka ndatiwo unoda kupfuma. Ini ndakasununguka pane zvese tateguru, ndosaka ndauya mukati medare renyu kuti mundipumhe mbereka dziripo, kana pachisara paine dare rakachena rongosara richibata ririro, handina chandinopokana nacho. Zvakanaka. Tora mupumha muchinda nemutombo wacho ndiro yemuti edonhodzo uinazvo pano. Zvine mubvunzo mumwe chete tateguru. Revedza. Mashoko aibuda pamwe aiteerana nenhereka iyoyo anga ari ekuti akambochikaira kune dzimwe nyika akanobata zvaakabata ikoko. Takatida kunzwawo kuti pane chaakabata chakaipa here. Ndarevedza kare ndikati muzvanza zvakamuna chandoona chirimo. Ndikati handipandere zvitukano zvembwiri. Ndikati vakaranga venyu kunhumba uku mukamuti ndakabaya munhu ndikaisa apa ipo pasina. Musi waunomutsemura anoenda paruvanzi woti wakaparadza. Zvozonoshayika ipapo. Ane rake raanenge achiona kuti ndo raakaitwa ngaauya aridzudze. Chave nemhepo imwe nemwe inodzudzwa ka. Haingorevedzwi nemuromo. Tinotenda tangoti pangojengeswa ipapo. Ini ndiri kugadzira changu chandakuudza kuti ndochakonzera kuti musoro udini. Nekuti ritori jambwa iroro kutopuhwa mhaka dzinenge dzakadaro. Tinotenda. Aiwa pakanaka tateguru tatenda. Mama Nazara. Dzimu rinofanira kuuya rodzandura. Kana radzandura muchabvunzawo kudzimu. Ini kana ndapuma mbereka aidzoke aripo mukaranga uyu ndiri pano imi muripo.
neurika vamukaranga bvimbo hai hai ndoda mhepo iri kuseri yandiri kuda aiuye tizivane pano padare yani sikai shika. Machinda nevakaranga ndinoda mbwere yeropa remukaranga iuye uko. Asi zvaakumbira ndo zvaarevedza kuti iye haadere zvivhitivhiti. Sandiro here ndoda kuti ataure ega nemhepo yake handini ndobvunza. Handini handibvunze mhepo isi yangu, mhepo inobvunzwa newayo kana nasahwira. Hombera mchinda kuti kwaziva ndiani. Chimene kana chisimbo kana simango atidanyireiko munyika inopisa kudai pada chekubvisa nyotere pano ndani urika pindura nemhepo pamazita ari kutaurwa imi mauya na mwene wazvo maziva here mazita avari kutaura? Maita sawira. Hapana umba mawo chao yana. Pane umba mawo yana wera. Hapana.
Vauya nasahwira tateguru. Saka matare kazhinji kacho ndinomada akadini akakwana paine umwe chete weropa, nekuti weropa ndiye anenge achipangura nekuziva kuti pari kutaurwa pandipo here, sandipo here, sandipo here, nekuti ravadzinza revamwe. Munonzwa randoreva, asi harina mhaka zvaro. Sahwira, iwe uri kurevedza kuti uri zitateguru remupwerekaranga wako uyu. Ko chii chiri kupa kuti verudzi rwako mbwere dzako pashaye kana imwe chete yeropa? Mugadzidze mavavi, mugadzike mavavi. Mavavi ndiwo aya. Aiwa, ndinotenda Sahwira nekundichingamidza mukati medare rako. Ini ndakamira sezisekuru sateguru remudzinza. Ndoda kungokutenda Sahwira. Aiwa, unotendwa katatu nekuti ndiwe kawandisimudza kubva kwandirereka kunotonhorera ukati aiwa ngavavuye mukati medandara. Ndauya Sahwira nekuti ndiwe wandidana. Dai usiriwe wandidana, aiwaka ndingadai ndisina kumira pano, asi ngoda kungokutenda nekuti wanditendera kuti ndiri kurukureoka. Ndiri mukati medare rako. Ini ndakatsakatika ndisasaone, asi handiri zvireveka kuti handirooneka rinenge richiitika nerinenge richitekaidzwa. Aiwa, ndinenge ndiriko ndakatarisa. Ndinokutendaka nekubvisaka zvanga zvakadzakudzwa kuti ndisabate zvina masimba. Ndichinotenda zvakare kuti yangu vaka yekuti zvichizadzikisika. Uyu mupwero uyu ndakatanga kufamba naye chiri chidoko doko kudai, ndichibhuya nacho, ndichireketa nacho, ndichichipangidza gwara, ndichichishanyira kumakope, ndichichiudza kakuti Muzaya unofanira kudai kudai ugodai kudai. Ndichitaura nacho mumakope, ndichichiudza zvekuita. Asi mupwera uyu wakanga uine nharo, koma musoro kakati ayawa ini nyara handirikwanise iri. Ndakambokurukura nayo mumakopo ndikati ndoda kufamba newe iwe. Kakati ayewa ini ndaita mudoko handirikwanise ba. Kakatizira kunyere pfuga, kakati kanondiwandisa kari ikoko, asi yakazokwana nguvaka nekuti kunyere pfugama iyi kune vamwe vanenge vachibata kubata kusina kunaka. Ini changu kufumura zvakaipa nekuti handidi rakaipa, handidi ropa, handidi tsvina. Aiwa
sawira unotendwa iwe uri munhu mukuru iwe ndoda kungokutenda ndoda kungokutenda newarazadzisaka mukati mezuva rino kuti nyika ichizivaka kuti ayewa maera ekanga ndiri jinda rehondo ekanga ndiri jinda ini ndiri murume ini usaone kukotama musana uku ukati ayewa vakwegura ndinomira semurume ini ndinomira semukonyo ini ndine murwiro uyu pane zvakawanda asi ndakaona kuti kwaakuda kuenda uku kunyere pfugama uku akuda kunyora sagwara hondo nemachinda tikati ayewaka ngaachidzoka mukati menzira dzepasi chigare achitekaidza kamatari agone kuzikanwa agone kuonekwa nemabasa ndora ndakaturikira ndaipinda muhondo ini ukaenda kwose kwanasaro uko vanokuudza kuti maera rakanga riri jinda jinda rehondo inyika maera uyu ndinika ndakabara dzisekuru uyu chimene uyu chimene uyu achinobarawo ka Costina achinobarawo ka nasoni uyu nasoni uyu ndiye wekuzobaraka zibaba rake kairi zvinaye wasawira hapana mbwere yeropa rako pano yaidai ichitetekera kudzandura kwauri kuita. Ndakuchida kuti iwewe sezvo ndakusunungura wochikaira unokokorodza veropa rako. Kana wakokorodza veropa rako voita mupanda rimwe, asi vanenge vasara vakaita mhanda panda harina mhaka. Kuti aiwaka vazive kuti aiwa tateguru vedu vavapo, nekuti mbwere dzose dzaorevedza, mbwere dziri pano dzaita mbwere, hapana anokwanisa kuziva. Zvino aiwa ndinokutenda Sawira, chiregedza kuregera zvakare vapwere vako vachikutananga. Chirega kutanangwa nevapwere. Ukatanangwa nevapwere, tarisa unotambira kunze kwenhumba. Vapwere vanozoita utapati hwekuenda kunere chipfugamo ikoko, vezenge vorashika sezvauri kureva izvozvo. Zvino aiwa machinda nevakweguru muripo, mhepo ndiyoyi maiita zvekunzwa paida mairevedzana nehomwe iya mhepo. Kana paina anoda kutaudzana nemhepo, mukana ndeupi? Ndeuyu. Munonzwana ndoreva? Pane kutaura nembwere kwamunenge muchiita muri kuzvitamba pwere kwenyuko, kwamunenge muchiita pfuwe pfuwe. Zvitamba pwere zvenyu izvo. Pakanaka regai kurukure navo asekuru. Revedzanai nemhepo. Asekuru tauya ndiri mukanya. Tichizonzwa kuti ko ramakadzokera nderipiko mukati menyika ino yeZimbabwe. Muri mumhuri yeyu ine musikana wamagara uyu. Nderipi ramakafambira muri nyika yeZimbabwe igare yaziva
makauya kuzoita basa renyu. Tinotenda. Marire vaiti mukanya. Gudo. Maze kaka. Mahomu. Tisu. Kapona nezvekuba. Mabva kure. Ndaikunda wadi. Ndikati ndakanga ndirijinda. Nekunosanda mata. Nekunosunungura. Makasungwa. Nekuda kwamhepo dzedzinza. Kuti nyika igone kusunungurwa ka. Ndo rangu randakagarira pamukwero. Kuti ani zvake anouya kwaari aiwa kandini ndinenge ndichiri panda ndichinopinda kamukati medzinza rekwako tichinotumbura kaminzwa tichinosununguraka dzimba dzichimiswaka ini ndakanga tine zvidzimai zvangu zvishanu Bomba rumwe machinda. ndaiti ndikaenda kuhondo kudai Wakasiya bwere ngani ko mumasango. dzakawandisa Makudo ndaiti akawanda. ndikapinda muhondo madzimambo vaindidedza kuti maera kwaita hondo chitipangidzaka kuti tofamba negwara ripi ndotivapangidza ndovananganidza aiwa vodzokaka vachipembera vachifa ndonzi tora kahangara aranga iyi ndeyako iyi ini ndoti kondingarambi Mukanya paharanga. ndashawirwa Saka makasiya vana vanganiko nditsvage hama dzangu ndiri mukanya oka. vakawandisa tiri makudo kaisi tinenge tichikanyira aiwa chikandioneka chimhandara ndichikanyira kudai ndichikanyira kudai chibva chatayewa ndamuona kauyu muchinda Hapana airamba. hakuna kana neumwe zvake airamba hakuna Pandai mavave machinda. hakuna airamba Tinotenda. Tiri kuzvinzwa. Tinashumba sahura Mwari kana pada kutaura nemitse ukuru. pamusoro iyi mukanya iniwo ndiri sahwira shumba Uyu nehurekari pano pambonyu vari pano. ini ndine randinoda kubvunza randinokumbira kandiri sahwira inini ndinotenderwa kubvunza ndinotendera kuti inini ndinoda kuti munyatsopatsanurira bwere mupatsanurire chivavarira mupatsanurire dzimbahwe rizive kuti imi muchange muri godobori here imi muchange muri mhondoro here muchange muri svikiro here muchange muchirova hakata here toda kuti nyika izive kuti muchange muri ani uye muchange makamira pake Ekaniwa. aiweka iwa usisahwira uishumba kai ndiwakaberekaka iyo homwe uri amai Kurevedza kuti uri muroorwa kuna namukanya iwe. uri amai ndiwakatumbura kahomwe iyi ingabva yaikura yempweroyo aikudza wati Zvino ndosaka zimai rabvunza nekuti rinonzwa nekutukwa kunze uko nekuti hura mapako munozwa gwavaro ine mbavha. aiwaka amai vangu amungamiresa sahwira ndinokuripatsanura nekuti kandimi maibvumbamira muchirwiraka haida kubayiwaka muchirwira muchisimuka muchisvusudzira chibikira kaususu ini randakavinga pamukwero uyo ndere kuzobvisa madzudzo
anotambudza vana veZimbabwe, vane dzimba dzisiri kufamba negwara, vane mabhizimusi asiri kufamba negwara, kunyangwe neavo vanoshandiswaka nemhepo dzeurombwa. Ndo randakatumirwa kuti ndigone kuzadzikisa. Tinoda zvakare ndiri kudzoka matindiro amai saka ndikuri ndofarwa kuremekedzwa. Kudzoka zvakare ndichibvunza kuti saka muri mucheri wemakwenzi here naisoko? Aiwashi, ini ndinomupa makopi ndochimuzivisa kuti iri dare engonotsvaga gwenzi rakati, iri dare iri engonotsvaga gwenzi rakati, iri dare iri engonotsvaga gwenzi rakati. Ndo mashandiro andinoita ini. Aiwa, riri munzeve riri muhana. Aiwa, ndarinzwa ndofunga dzimairanzwawo. Aiwa, pakanaka, regai tidzorere kwamuri natateguru Ndudzo. Mutipandire kuti ramangwana tiri kuenda kupi tateguru Ndudzo. Ndimi madai kusvitsa Sahwira wenyu anove ndo mukanya wokweduwa. Randopanda nekurevedza ndere kuti nisandii ndareveza. Ini ndakuratidzai zvandaita nezvandinoita. Handina kuita minimini. Munonzwa randoreva? Handina kuita minimini. Handina kukaidzira mbwere kuti mhepo iuye yekutanga ndichipuma. Handina kukaidzira mbwere kuti mhepo irapa iuye. Handina kumbobata musoro kana ruoko riri dunga munhu. Munonzwa randoreva? Asi ndabata mwiri wake ndichipuma mhepo yakaipa zvamamuchirevedza. Zvarevedzwa nemhepo izvi ndo iri kuziva mapandiro aro. Vapwere mukazoona mbwere iyi kuti yakupanda rechingerengeri anenge ava mabhodo. Munonzwa randoreva? Makaona mbwere yakupanda rechingerengeri. Munonzwa randoreva? Zvino iwe revedza zvisimidzwa pano zvehomwe yako paida inokutadzira nekusimira, paida nezvizorwa, paida nemabasa ainoita nekuti idunga munhu. Saka wotsura kana kuvandudza kana kuparairo nekuti mbwere dzechizvino unoka idzi. Aiwa, rinotendwa Sahwira iri munzeve. Randinoda kuti ndipange ngaasazova nekuraudzira kwaanoita. Akanzwa panonzi aiwa uyambotora makona akati kuti usimbise basa. Aiwa bodo. Ini ndiri mukono kai. Ndakazvisimbira pachangu. Ndinozvimirira semurume. Handimirirwe inyinyi vamwe varume. Ndinotomirawo pane vamwe varume ipapo. Randisingade ndere tsvina. Handidi tsvina. Ndo yandisingade. Nyatsopatsanura kaSahwira kuti kana woti tsvina woreva ipi yekusashamba hirei, paida rupanda machinda dzese itsvina, paida zvizorwa Sahwira unoripa mchinda. handisi wetsvina ini, handitaure tsvina yekushamba, ndinotaura tsvina yekuti apa warara. Aiwa, pari zvino uchiri kugona kuritsekaidza, handizotarisirire tsvina paari rekuzoti apaita bonde. Aiwa, bodero ndinoramba.
ndakanga ndiri mukono, ndakanga ndiri murume. Asi ndakagara kapa homwe yemukaranga. Anditarisire kuti azoti apara. Nekuti mukono unogona kuita madzimai mashanu. Asi hapana pavanokwanisa kuita vechimborume vashanu. Nekuti kune ndambirira hosha yepabonde inobata vapwere. Isu tiri pano vemauzhe, ndiri tateguru, handiite mabasa echina yangu. Mbwere haindoenzera wese munonzwa randoreva, ndo zvinorevedzwa nemhepo iyi. Ini ndakauya kuzosimudza madzitateguru, nekuti ndo vanovamba madzinza enyu. Madzisekuru enyu mese makaromba vaakutsvaka nekupanda mapadza, ndo vakatanga nekudeura ropa muZimbabwe. Saka ndinouya ndichitsvaka nemhepo dzemadzitateguru kuti vauye vatonge madzinza enyu imi, nekuti muri kuromba. Zvino mhepo ndiyoyi, kana musina rekurevedza. Pamusoro isoko ndadzoka handiti maziva kuti ndiri shumba hangu. Moziva kuti mukaranga anoda kuzivisisa. Ndaona mwere yenyu homwe yakazora munzara umu. Imi muri tateguru kaimi musoro umo makachinjwa rudzi rwemhotsi umu. Imi muri tateguru kaimi. Ndo panoda kuziva kuti munotendera henyu here kuti izvozvo pahomwe yenyu zviitwe. Asi tichiziva kana tateguru imimika. Munoti homwe ine mushongo wayo une chimisikidzo chekuti munhu achitoona anoziva kuti apa pagere tateguru. Kokani kana wakanditarisa handisi. Aiwa. Imi mune mhotsi handiti. Muri sezvamuri sechibarirwo chamakaitwa namusikavana. Apa pane kuchinjwa kwakawandisa. Ndakatotarisa homwe ndaona mhotsi chaidzo dzine rumwe ruvara, nzara dzemumaoko makumbo dzine rumwe ruvara. Ndosaka ndati ndizive kuti soko vari kuti ndizvo here vanozvigamuchira here mudare mavo kuti mwere yavo havo ive yakadaro. Aiwa ka. Amai vangu, isu takararama makareka. Ndikakuudza kuti iwe chitekedza ripasi chigare, asi wofamba netsoka kubva kwauri kubva uko, nekuti wakatakura ripasi chigare. Ungandigamuchira here? Ndapindura ipapo. Asi hake kana akupinda mudare anobvisa kandi chokwadi tinotenda. Kumachira munoda kuti asimire akaita seko pakushava paanenge achiita basa, kana munoda kufuga kana muchinge mauya. Ndangobvunzawo sekasoko kadiki. Machira angu, mafuko angu ndakamuratidza ose anomaziva. Aiwa, pakanaka, tinotenda. Nekuti mazuva ano vakutengeswa ka, unoona vatengeswa zvimwe zvinhu zvamusingazoda. Saka tati tibvunze, asi kana makamuudza aiwa manake. Hakuna dzimu rinotengeswa mafuko nasawira. Dzimu ndo rinopanda tsvimbo dzaro. Dzimu ndo rinopanda zvakare mafuko aro, nekuti ndo rinoziva dzinza kuti maifambiswa makwara akadai. Aiwa, tinotenda. Ndoda kupedzisa hangu soko. Aiwa, munoziva kuti vanashungu vanonetsa vanotaurisa. Ndine kubvunza kuti dare iri tinoda kuziva richange mudare menyu muchange muchibhadharwa makwati here nevamuchange muchibatsira vamuchange muchiyambutsa. Ini hangu shumba handibhadhara hangu mudare, asi ko vamwe vese mhuri yese ichange ichibhadhara here? Zvino kana imi mauya mukaenda kuna chiremba muri amai, mwana wenyu ari chiremba, munosvika here moti mwanangu chingondirapa, nekuti tamubvisira kamishando yose tikati ngaachiita kabasa irori. Saka rakaipa nderipi rekuti ubvise ukwati kuti
kuti homwe igone kurarama. Moda kuti azoita chiseko chenyika. Mundititarirai. Akuita repasi chigare. Arombe. Akupema. Akurara asina kudya. Munganipindura wepa. Aiwa, so ndarinzwa nekuti kune mamwe matare mukutekedza matare umu tinosangana nerimwe rinoti aiwa iye achachengetwa nemwere dzinouya nekuti ini ndiri hombarume inozvimirira ndiri jinda rinozvimirira pamabasa aro. Mwere dzandichayambutsa dzichauya dzichitenda, kuchauya mikono yemombe, kuchauya mbudzi, kuchauya zviguruguru. Kune vamwe vanodaro, saka ndati mupa jekesi. Ndokutozvimirira kaiko kusemukonyo. Wauya oka mukati medare. Ndakuyambudza oka mukati menhau dzako. Ndotaurawo ukwati kuti ndisazokuteerereka. Ndichikuvhurira ziso kuti kokuuya kwawakaita kuya chimbondipoka chekudya. Akusisina kavichakadza yadzaienda tichinouchira sadza robva rauya. Homwe yako ndo yakabadzidzana vamwe kupinga mihacha ari kunere zvipfugamo kavainge vachikutuka nekushoropodza zive pasi zvinoda munyinyisa. Mukaranga iwe uri kurevedza muyera shumba dare rangu uyu ndi mukanya nehurika mukanya tembo mazvimba kupa hungwe shumba hauna dare rangu kuti harina mupatso madupo ese ndinawo ndakatakura mudare umwe nomwe atoona pane dzimure kwake. Munoona randorevedza pandarevedza kumbwei ndati kana ndakunadzurudzira dare rako chereka kuzoita muendera chose chinopawa kuti isu mazitateguru tikuripisei mapadza imi nemhaka dzenyu. Kana takunadzurudzirai munoita zendera poposo, kana maita zendera poposo mazvimbirwa nenyemba uko maakuti isu vemhepo takaipa, kana masokoswa nehondo uko maakutizira kwatiri. Saka tinokuripisai kuti muzvizive izvozvo kusvika mapfidza. Aiwa, tinotenda tateguru nekuti tendera kuti tikurukure nemi, nekuti tendera kuti tikurukure nasahura wenyu wamadaidza uyu atipandire zvakazvida kuzikanwa nenyika yeZimbabwe panga pakapotswa nepanga pasina kugadziswa zvakanaka. Aiwa, tinotenda nekuti mudzimu wako unozvikurukurira wega zvaunoda. Vanouyawo vachiva vachiziva kuti pakachena pakanaka. Tinopa kutenda kwamuri tisingazivi kuti ivo vauya vasahura wenyu vauya vane mashoko mamwe here kwamuri, nekuti ndo vakudaidzai isusu tingazvikwanisawo here asekuru. Aiwa, hapachina mazwi chandakuita machinda moridza dandanda.
Nenda. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare ndofunga handigone kana kuwedzera asi ane nzeve azvinzwira ane meso azvionera tariona dare ratiteeguru pano botkata kana kuti simango richipandwa kune vanga vane mubvunzo nokuti mubvunzo wandataura pekutanga ndokuti vanga vachida kubvunza kuti hapana here chakaipa chakabatwa nemaoko avo asi tateguru Ndudzo vapanda dare vakati handina chandaona chakaipa uye zvakawanda zvakazvitaurika masocial media zvakazvichitika mukati meupenyu hwavo izvo hanzi natateguru Ndudzo handikwanise kupanda zvinoitika mukurarama asi vanoti ivo panga pane mhepo yanga iri panyama yemudzimai uyu iye anga ane chipo chiri paari asi vatanzi mbereka ndofunga vaedza kuzama kuti vabudise kuti mbereka chii kune vasingazive regai ndingokuudza zvandanzwa ini hanzi mbereka ingori mhepo inonza mujambwa ane munyama saka ndo zvanga zvichitika pano aiwa tateguru Ndudzo vachenesa vakati vachadawo kugona kuti vabatsirwe vakunzi tateguru Simango kana kuti tateguru botkata ivo vakati nezuro rekuti botkata handisi kuribvisa nenyaya yekuti ndo ramunondi aziya naro saka vataura zvakare ndofunga maona iyo dzimu racho rabva ratobuda pachivhitivhiti rikataura zvarinogona kubatsira kana iwo uchida kubatsirwa mubhizimusi kana uchida kubatsirwa mukati medzimba dzako zvakawanda kune vane mhepo yehondo ndofunga mangonzwa dzimu richizvitaurira rega kuti rinokwanisa kubatsira zvakare rataura iro dzimu rikati aiwa uchinge wapinda mudareka haungangopinde unopindawo nemakwati nekuti vati hazvizoite kuti mozoseka mangwana kuti iyo homwe yacho iri kutambura asi rataura kuti ivo vanenge vachikwanisa kuti uri pinda mudare unosiyawo makwati ako ndiro dare rapandwa pano tichazogona kuti tigozosangana navo ivo tateguru vasina zvavo kugarwa ivo tateguru Simango vasina kugarwa nemhepo tichikurukura tichida kunzwisa kuenda mberi asi zvezuva ranhasi zvandafambira ini Sokostina mangozvionera mangozvinzwira